Anzi vaisire manja. Anzi konzaka swari mudiki ndo vakachengeta. Anzi ndimi vakachengeta. Ndiri vakachengeta mai wakachifa. Ndiri ndakachengeta mpaka kubereka vana vake 2 ndiri nawo. Kana kurwara kwake ini ndari kuchema. Pakana nhasi ndiri kuchema. Anzi ndoda kubvunza. Anzi akaramwira ibaba ndiani ko? Kuramwira. Handiziwe manje ipapo zvinonzwa kwasekuru. Kuramwizana. Anzi amuna kuramwizana here? Kuramwizana. Apo handiziwe. Handiziwe sekuru. Saka mwana akale akatazei. Anzi mwana uyu akatadzei? Ameno. Sei makatonga muchidero. Anzi sei makatonga muchidero. Pakuita sei sekuru. Anzi pakuita sei? Sei makatonga muchidero. Anzi sei makatonga muchidero. Ita sei. Kumutarisa pwere kudai kumuomesera. Anzi kumuomesera pwere kudai. Kumuomesera. Ita sei nakamuomesera bwana ine ndiri kumchema mpaka na manje. Urukulira iwewe. Anzi wewe mchema iwewe. Tereki. Anzi nevese vana vari kufa kuchema. Vese vana vangu ndiri kuchema ndakaita kuuchikiwa ndanga ndisingabereki. Vana vaona kaona ndikuuchikiwa. Ndikauya muno murusei. Anzi vaisire manja zvandareva. Anzi saka gara ukaziva kuti shamwari dzakaipa. Mungu sekuru. Dzakusvikisa padzudzo. Panhamo chaipo. Kusvika nhamo. Mukaka uchiramba uchirasira basi. Shamwari.